In the name of Jesus. Oh, la bashakara bakonte kilebo sitikita Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mwari ngavarumbidzwe. Baba muzita raishe Jesu ponesi tinokutendai nokuda umwe mukana wakaropafadzwa ukuthi tinzwe shoko renyu, tidzidziswe, tiziviswe, tipiwe ruzivo, tisimbiswe nokukurudzirwa nokutungamirirwa. Nokutendai nokuda kwebasa rinoitwa naMweya Mutsvene muupenyu hwedu. Nyika yose ndeyenyu, nyika dzose ndedzenyu, uye isu tose tiri mabasa emaoko enyu. Hapana chiripo chamusina kusika imi. Zvose izvozvi zviri pasi pesimba renyu, zvinotongwa nemi. Tinokutendai muzita raJesu. Amen. Nhasi ndo zuva rechipiri, chikamu chekutanga, svondo rekutanga muchikamu chepfumbamo. Kristu vachitipa shoko raMwari nokutiudza zviri kuitika munyika. Paunonzwa zvichitaurwa zvichinzi taakuda kushandura mafambiro ezvinhu panyika, handizivi kuti paunonzwa kudaro unofunga kuti chinyi. Vanenge vachirevei pavanenge vachitaura kudaro? Ndemumwe mutungamiriri weAmerica wakataura mashoko iwawo, anonzi George Bush. Ndiye wakatanga kunya kutaura nezvokushandura mafambiro ezvinhu munyika. Haasi yake wakatanga kushandisa mashoko iwayo, asi ndiye wakataura nomukurumbira. Vakawanda vakasizoshandisa mashoko iwayo. Asi vanoreveiko kana vachitaura kudaro? Nezuro ndakakutsanangurirai zvavanenge vachireva chaizvo pavanenge vachitaura vachiti vanenge vachitaura vachitirayira dzinyika kuti dzirarame nemitemo, dzishandise, dziite zvinhu zviri pamutemo. Ndakakuudzai kuti zvinorevei izvozvo. Vanhu vazhinji havanyatsinzwisisa zvinoreva mashoko iwayo. Saka pavanenge vachitaura vachiti toda kuti kushandura mafambiro ezvinhu munyika, vanenge vasingatauri kuti vanoda kuti zvinhu zvishandurwe munyika. Vanenge vachitaura kuti zvinhu zvinenge zvichingoramba zvingofamba saizvozvo. Kana vachiti toda kushandura mafambiro ezvinhu munyika, vanenge vachireva kuti vanoda kungoshandura kuti unotonga pasi rose ndiani, nokuti vanoshandisa mashoko anoita seya akanaka kuti hatoda kugadzirisa zvinhu panyika tizvishandure, toda kuita zvinhu chiteera mutemo. Vanhu vanobva vafunga kuti meno zvakanaka zviri kutaurwa, vobva vatonyengerwa naizvozvo. Asi vanhu vanenge vachitaura izvi vanenge vanhu vajaira kunyengera vanhu, saka vanoziva kushandisa mashoko.
So that is a real subterfuge. Saka ikoko For example, in the WH tikatarira mune vanoona nezveutano hwepasi rose, Pandemic Preparedness Treaty, tikatarira chisungo chavo chavakanyora chavanoda kuti chigamuchirwe nedzinyika, the plan vakawanda havazivi kuti chinangwa has got nothing to do with health. chavo hachinei nezveutano hwevanhu, It's got nothing to do with health. havichinei nezveutano hwavanhu. In that treaty, Muchisungo ichocho most people will never read it. vakawanda havambochiverengi It's not put out there for everybody to see. nokuti Even though hachina they tell you that anyone can see it, but I mean it's so voluminous that even the zvinyorwa parliamentarians zvakawanda zvokuti much time to study nyangwe the document. vatungamiriri vedzinyika havatombowani nguva yekuti zviverenga. Lots of repetitious Saka vanhu ava language vanenge that it takes, and it's vachizokorora mashoko vachinyora zvinhu zvinonetsa just put in legal kunzwisisa, terminologies chingonyora nenzira inonetsa kunzwisisa the layman zvokuti vanhuwo will zvavo be bored. So think about politicians. vanongozvitarira votoneta nazvo votosiya zvakadaro, Going to be bored. saka vanoziva zvavo kuti So they muchaneta, give you thousands of pages vokupa just to explain. magwaro rakakura vachingotsanangura chimwe chinhu chimwe chete chida kuti They tell you the friendly things you usiyane like to nazvo. hear. Vanongobata-bata Just let it pass. vongotaura sezvinonzi vanotaura zvinhu zvinomusoro, But that document, asi mukati momo makavanzwa emergency zvinhu powers, zvakashata. Asi chisungo ichocho ari kutsvaka kuti vari kutsvaka nechisungo ichocho kuti vagone kupindira mudzinyika kana vachinge vangotaura kuti pane chinhu chakashata chakuitikapo. from the WHO headquarters Vanoda kuti vari to declare an mizinda emergency. yavo They call it a kuti health vagone emergency. kungotaura vachiti kunyika yakati tiri kuona sokuti kune dambudziko rezveutano rava kuda kuitika, saka tava kutouyako kutoita zvatiri kuda. To decide that there is a health emergency in your country. Saka uye vanenge vachida kuti ivo ndivo vanenge vachiti zvipa simba rokungotaura kuti kunyika kwenyu tiri kuona kune chirwere chauya, kune hosha yatanga. Chero imi musingaizivi vanototaura kudaro, kana vatodaro vototanga kuita zvavanoita makangotarisa. The power to declare emergency rule. What does that mean? Your parliament is suspended. Your Saka Congress is suspended. kana zvatonzi kunyika kwenyu kune hosha, vatungamiriri venyu Your government havachina muromo ipapo, havachagoni kutaura, the havachagoni government kupindira. of your country. Vanoona nezveutano hwepasi rose ndo vanenge Your vakuronga national zvinoitika laws suspended. munyika menyu. Mitemo yenyu inenge yatoiswa parutivi. Of your nation states. Saka nyika yenyu inenge isisiri nyika. Ndo zvavari kuda zvinoda kuitwa neWHO. Ivo zvandiri kutaura mudze kuti anoverenga. That's what is in the document. Ndo zviri mugwaro iroro. They have the power to control your country. Vanoda kupiwa simba rokutonga nyika yenyu. Lockdowns. Panguva All the governments that lock down their cities, panguva and their dzeCovid, countries, assumed emergency powers. hurumende dzose dzakavharira vanhu munyika The dzadzo, parliaments were all suspended. dzakatosiya nezvokushandisa mutemo ndokutanga kutoita zvinhu nechisimba. From the friends of the WHO. That means Vanhu vaivaudza zvokuita vanga vari shamwari vanoona nezveutano hwepasi rose, vanova ndivo vanoisa mari I read something to you bazi iroro. when this whole stuff began. I read some documents to you. Ndakakuverengerai pakatanga zveCovid, ndine magwaro ndakakuverengerai.
mune rimwe ramagwaro acho ndakakuudzai those who were running the sugar industry ndakakuudzai pamusoro and how they approached members of Congress vakanga vachigadzira and advised them, shuga kuamerica pressuring them kuti vakaenda to hold back payments kuhurumende to yeamerica until WHO agreed to remove the vakanoti seal on 10% sugar content. vakanomanikidza hurumende yavo kuti 10%. So the- irambidze how does it make money? We need to be allowed WHO to put more kuti sugar. isaisa mutemo wokuda kutapudza shuga Maximum of 10%. And muzvinhu these guys wanted to make money. So they said veshuga to vaida Congress, kuti wane mari refuse to give them more money Saka. until they allow us to put in more sugar so we can make saka vakaenda kuhurumende yavo yeamerica zvikanzi musapa veWHO mari kusvikira vatibvumira kuti tobacco vabvumira kuti industry lobbies, they all lobby. shuga iiswe They nezvokudya all lobby. And so talk about the vefodya avo ndozvavanoita lobbying vanoendawo and controlling the vachida kunomanikidzira kunoisawo mitemo yavo theirs is just worse because it's got to do with human health. asi vefodya vane veshuga zvinhu zvavo hazvina kunaka nokuti zvinokanganisa utano hwavanhu asi havana mwoyo havana tsitsi havana nemhaka yekuti ibasa rasatani. Satani ndiye ari kuvatuma kuita zvinhu zvese izvozvo. Zvino haungatarisi kuti Satani ange aine mwoyo wakanaka. And I told you, Uye ndakakuudzai this thing is not so much about money as it is about control. kuti I want you to understand. vanhu ava havasi kungotsvaka mari chete. Chavanonyanya kuda chaicho chacho kutonga. Saka vanoisa mari yose inodikanwa. Havazezi kuisa mari kushandisa mari kuti vawane zvavanoda, nokuti vanoziva kuti kana vakagona kutonga chete mari haina basa inozotevera. Nokuti kana ukange watonga munhu wakutotonga nemari yake. Saka ndosaka vari kuda vanhu vakawandisa. Saka vanonetsa kuti vagone kutongwa nyore saizvozvo, uye ufumi hwakawanda hwavanode kutonga hwacho huri mumaoko evamwe vanhu vavasingagoni kutonga. Saka zvavanenge zvavakuda kuita ndozvokuti vatapudze uwandu hwevanhu panyika. Saka unowana vazukuru vevanhu vakanga vane urongwa hwekuda kutapudza vanhu vari kuenderera mberi neurongwa hwamadzisekuru avo namatateguru avo hwekuda kutapudza vanhu nokutsvaka kuti vanhu vavasingadi vasararama panyika. We will not live in their world, they will live in our world. Hongu vari kuda kushandura zvinhu panyika, asi ndakataura ndichitini, hatisi kuzorarama munyika yavari kuda kutigadzirira. Ivo ndo vachagara munyika yatiri kugadzira isu kusvikira vatsvene vabviswa pano panyika. Tisu tinenge tiri kutungamirira kuitwa kwezvinhu pano panyika. Vangasada kuzvigamuchira, asi ndochokwadi ichocho. You know, after they failed in 2020, mushure mokunge vakundikana neCovid, vakatanga kuda kuronga mamwe mazano, asi hazvizoshanda nokuti isu tichiri kunamata. Tinofarira matauriro atinoita patonamata paya patinoti tichiri kunamata. Tichiri kunamata, tisu tichiri kutonga, tisu tichiri kutungamirira kuitika kwezvinhu panyika pano. Tisu we are. All right, at the moment we're going to read through we started the book of Revelation. Takatanga
bhuku razvakazarurwa yesterday. nezuro. We've done it before, but I Takamboridzidza bhuku iroro, take you through the book again. asi ndoda kuti And of course, definitely, I'm going to ndipinde mariri say a zvekare. lot of things that I didn't say before. Ndichataura zvinhu zvakawanda zvandisina kunge ndakakuudzai, Many things, of course, which we did say before. uye ndichakurangaridzai zvimwe zvatakatotaura nechekare. When you read in the book of Revelation, Paunoverenga mubhuku razvakazarurwa, what you gain, the insights that you gain, is beyond eschatology for ethics. unjere hwaunowana zvaunodzidza mubhuku iroro zvinodarika It helps to zvokungoziva position you. zvichaitika pakuguma It kwenyika, helps asi to kuti position you. ruzivo rwacho runokubatsira Spiritually, mumweya, mentally, zvinokubatsira pfungwa dzako, emotionally. uye zvinokubatsirawo mwoyo mako. It helps to guide your hopes. Zvinokubatsira kuti ugoziva zvokutarisira You nozvokushuvira. realize that Unozowana kuti we're not doing what we're doing unozonzwisisa kuti for zvatiri nothing kuita izvi hatisi or kungoitira just for pasina, this world. uye hazvisi kuzongoperera pano No, it's panyika, beyond this kwete, zvinopfuura nyika ino. It's beyond this world. Zvinhu zvichatibatsira kunyange nyika ino yapera. Now, I showed you, Ndakakutaridzai, I think I'll give you a diagram, which I want to, ndine mufananidzo wandakakupai wandoda kushandisa zvekare. to begin our Ndoda kuti explanation. titangire pamufananidzo iwoyo. Now, this is the book of Revelation in chapters. Mufananidzo uyu So unotitaridza you got chapters 1, Eh, 2, 3, and 4. unotitaridza zvikamu zviri muna zvakazarurwa. Chapter 1 is the introduction, which I Chitsauko took you chokutanga through ndo yesterday. nhanganyaya takaibata Chapters 2 nezuro. and 3 are Chitsauko warnings. chechipiri churches. nechitatu iyambiro yakapiwa kumasangano evatsvene. Now, I explained to you Ndakakutsanangurirai that kuti from chapter 4 kubva to pachitsauko chapter chechina 22 kusvika pachitsauko chemakumi maviri is dealing nembiri with things vanenge vava kutaura pamusoro that will be pezvinhu hereafter. Okay? zvichazoitika Things mune that will be ramangwana. hereafter. Zvinhu zvichazoitika mune He ramangwana. said in chapters 2 and 3, things that are. Muchitsauko chechipiri Now, chapter nechitatu 1, vari kutaura pamusoro pezvinhu zvanga things which you zviripo have panguva seen. yaainyora iyoyo. Chiti zvinhu. John, Saka Johani in the spirit, mumweya akanga ari mumweya is shown akataridzwa, ane zvinhu zvaakataridzwa. Shure mokunge aona zvinhu izvi, Ishe vakazomuti, nyora zvinhu zvawaona izvi nezvinhu zviripo panguva yako. Saka muchitsauko chepiri netatu anotsanangura zvinhu zvanga zviri panguva yake ndokuzosvika pachitsauko chechina. Up there, I have an arrow over chapter 4 showing that by chapter 4, the rapture had already taken place. Ndakakutaridzai I'll show you kuti again why. pachitsauko Then chechina between vatsvene chapters 4 vatobvutwa. and 6, Uye tichibva pachitsauko chechina you have tichina pachitsauko activities in heaven. That means chapters 4 and chechitanhatu, 5, zvinhu zvatiri kutaridzwa zvinhu zvanga zviri are kuitika about kudenga. activities in heaven. Saka izvo zvinhu And from zvanga zviri kuitika chapter 6, kudenga kubva all the way to pachitsauko chapter chetanhatu kusvika pachitsauko are chegumi nesere judgments. zvanga zviri zvirango zvanga zvichipiwa kuvanhu vanga vari panyika, vachange vari panyika, Judgments. zvirango. And by chapter 19, Tozopinda muchitsauko chegumi nepfumbamwe, is returning Ishe vakudzoka panyika to complete kuzopedzisa the judgment zvirango izvozvo, and begin his vachibva millennial vazotanga reign.
utongi hwavo, hurumende yavo ichatonga nyika ino kwechiuru chamakore. Saka nhasi tichapinda pachitsauko chechina nechishanu mangwana, tochizopinda muzvirango, kureva chitsauko chetanhatu. Zvakakosha kuti munzwisise marongerwo akaitwa zvinhu mubhuku razvakazarurwa. Ukanyatsofamba neni zvakanaka uchinzwisisa mafambiro andinchiita mubhuku iroro, unazonzwisisa kuti zvinhu zvacho zvichaitika nenzira ipi, chinotanga ndechipi, chichiteera ndechipi. Bhuku razvakazarurwa harina kurongwa, zvinhu zvinonyorwa kuti zviri kuitika imo hazvisi kunyorwa sokuitika kwazvo. Aiwa, Johani uyu wanga ari kuona zvinhu mumweya, saari achiona kudaro waigona kumbotorwa ombonooneswa zvimwezve, zvisiri zvinhu zvanga zvichifanira kuitika zvakateverana nezvanga achitarisa. Aiwa, asi ari ngotaridzwa zvinhu mumweya zvakangodzvarana. Saka ndichakuudzai zvinhu zvakakosha zvinokubetserai kuti munzwisise bhuku razvakazarurwa chitsauko chechina. Regai tichiona kwanzi mushure kwaizvozvi, shure kwezvipi, shure kweyambiro yakapiwa masangano, kwanzi shure kwaizvozvi ndakatarisa, uye ipapo pamberi pangu pakanga paine mukova wakanga wakazarurwa kudenga. Chapter 6 that begins the judgments. So he says, after this I looked and behold a door was open. Ndakaona mukova wakanga wakazarurwa kudenga. Saka akatarisa, akanga akatarisa kudenga, anga achitarisa kudenga zvino ari mumweya. Rangarirai zvaakataura akati, ndanga ndiri mumweya pazuva raShe. Saka achiri mumweya, asi haasi kudenga, ari kutarisa. Ndokuona musuwo uchivhurwa. Kwave inzwi randakanzwa richitaura kwandiri rakanga rakaita sehwamanda. Inzwi riya takamboriona zvekare radzoka. Kwai ranga richitaura kwandiri rikati, kwira kuno ndigokuratidza zvinofanira kuitika shure kwaizvozvi. Inzwi raniko irori? Inzwi rani irori rinoita sehwamanda? Ndingakutaridzai here? Ndakakuudzai nezuro kuti ndakakutaridzai kuti inzwi raJesu harisiro raiita sehwamanda, nokuti inzwi raJesu kwanzi raiita semvura zhinji. Saka regai tione kuti inzwi riri kuita sehwamanda nderipi. Regai tione chitsauko chokutanga. Kwanzi zvakazarurwa zvaiponesa Jesu zvakapiwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinofanira kuitika nokukurumidza, akazvizivisa nokutumira kwaakaita mutumwa wake kumuranda wake Johani. Saka iyi ngirozi iyi iri kutaridza Johani ndo ine inzwi rinoita sehwamanda. Saka todzokera kuchitsauko chechina. Ndakaona suo rakavhurika kudenga, ndikaona inzwi rikati, kwira kuno ndikokuratidza zvinofanira kuitika shure kwaizvozvi. Pakarepo ndakava mumweya, uye ipapo pamberi pangu pakava nechigaro choushe kudenga. Kwai chigaro choushe chakanga chakamiswa kudenga. I'd like to read this part of it to you from the Amplified translation, because you're going to love it. You're going to love it. After this I looked, and behold, a door standing open in heaven, and the first voice which I had heard
Oh, this is interesting. He puts it just as I told you, which I had heard addressing me like the calling of a war trumpet said, come up here, okay? And I will show you what must take place in the future. Achakutaridza zvichaitika sure kwa izvozvi. Tinoda kuti muone chimwe chinhu. Kwai pakarepo ndanga ndapasi pesimba raMweya Mutsvene ndikaona chigaro kudenga, choushe kudenga. Because of certain terms that you may not be used to. So there's a throne set. Saka kwanzi papa nechigaro choushe. And one is sitting on the throne. Paine munhu akagara pachiri. Move to the next verse. Pinda mundima inotevera. Kwauyo akanga agerepo akanga akaita sedombo rejasipa nekarinere. Okay, now jasper is a stone. Dombo jasper iro idombo. So crystalline, remember, he who sat on the throne. Kwauyo wanga akagara pachigaro choushe ichi wanga achiita sedombo rinobwinya. Sardis is like a reddish, fiery looking stone. The way it glows and glitters. Wanga achiita sedombo rinopenya. And encircling the throne, there was a kwai halo that looked like a ungu wakanga wakafanana nedombo remaaradi wakanga wakakomberedza chigaro choushe ichi. And you remember munorangarira here Satan was made. Murangarira here kuti Satani wakanga akasikwa sei. And how he had been in heaven. Zvaakanga ari achiri kudenga. I'm going to take you to that one. Ndichazokutaridza izvozvo imwe nguva. Move to the next verse. 24 other thrones surrounded the zvimwe zvigaro zvoushe 24 zvakanga zvakakomberedza chigaro choushe uye vakanga vagere pamusoro pazvo vakanga vari vakuru 24. Iri ranga riri dare revakuru vokudenga. Okay, now he tells you Sanhedrin. There was no need to say Sanhedrin because the Greek doesn't tell us Sanhedrin, right? Of course, it's the elders, but those are Jewish elders, right? Vakuru ava dare revakuru ranga riri dare revakuru vechiJudha. Elders, that's enough. But it goes to members of heavenly Sanhedrin. Why? So, let's put him aside. Let's use the Amplified Bible. Okay. 24 other thrones surrounded the throne. And seated on these thrones were 24 elders dressed in white clothing. Okay, so this will go to Sanhedrin, okay? In white clothing. 24 thrones. Kwai papa ne Now, zvigaro in the King James translation, you see 24 seats. But the reason is written thrones here is because they were not just ordinary seats. The Greek is thronos. Zvigaro zvanga zvakagarwa navakuru ava zvanga zvisingori zvigaro zvanga zviri zvigaro zvinogarwa navatongi namadzishe. So the 24 thrones surrounding the main throne. Saka zvigaro izvozvo 24 zvazvakakomberedza chigaro choushe. Dressed in white clothing. Vakuru ava kwavanga vakapfeka nguo chena vaine korona dzendarama pamusoro yavo. Ndivanani vakuru ava? Next verse. Kaitari mundima inotevera. Pachigaro choushe pakabuda kupenya kwemheni. Rangarirai. Pachigaro cheushe ichi hatina kuona kuti chimiro chomunhu wanga akagarapo. Tangotaurirwa kunzi wanga agerepo wanga achingoita sechiedza chaingopenya penya chichiita sechinobva padombo. Pane zvanga zvichingopenya zvichingoripo ndo zvaakangoona. Haana kuona chimiro chomunhu chaicho. Uye kwanzi
paingotinhira pachigaro ichocho choushe. Pamberi pechigaro choushe pakanga paine mwenje minomwe aipfuta. Takatarira tikaona pachitsauko chokutanga tikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe. Zvigadziko zvemwenje zvinomwe. Tikaudzwa kunzi zvigadziko zvemwenje izvi zvanga zvakamirira masangano manomwe. Zvino moto uyu uri kupfuta uyu minomwe iyi handiwo masangano acho, handizvo zvigadziko zvemwenje. Tiri kuzwa pamusoro pemwenje minomwe yanga ichipfuta iri pamberi pechigaro. Kwanzi iyo ndiyo mweya minomwe yaMwari. Saka taona nyeredzi nomwe dzinonzi ndo vangari vanhume dzokumasangano. Zvigadziko zvemwenje ndo dzangari masangano acho, asi mwenje iyi yatinoona yangari mweya minomwe yaMwari. Pamberi pechigaro choushe paione zvaitarisika segungwa regirazi rakachena sedombo rechitari. Pakati paipoteredza chigaro choushe pakanga paine zvisikwa zvina. Mamwe mabhaibheri anoti zvikara zvina. Between the Zoan and the Therion, okay? There's a difference between this living thing. It's a living being. Izvi zvanga zviri zvisikwa zvina. Kwete zvakasiyana nechikara chinova chine njodzi. Vatiri kuona panapa zvisikwa zvinorarama. The difference between this beast or this beast and the ones applied to the Antichrist. Saka zvisikwa izvi handizvo zvimwe chete namuponesi wenhema. Nokuti muponesi wenhema uyu anonzi chikara kureva chipuka chine njodzi, asi ava vari kunzi zvisikwa kungoreva zvisikwa zvinhu zvinorarama zvipenyu. So let's go to this now. In the center and around the throne were four living creatures who were full of eyes. Kwai zvakanga zvakafukidzwa nameso mberi neshure. Zvaiona kwese kwese, zvichiona zvese kwose kwose. Well, the scripture stops really at full of eyes in front and behind. Think about it. Have you ever seen a being that's full of eyes? Wakamboona here chipuka chizere maziso? Dzimwe ngirozi dzine meso pamapapiro adzo. Ione maviri chete. Asi dzimwe ngirozi dzizere maziso, kune dzimwe ngirozi dzizere maziso pamapapiro. Saka zvisikwa izvi kwanzi zvanga zvine maziso kwese kwese mberi neshure. Uye zvina zvisikwa izvi ndivanani? Yaiti fambire mberi ndimane ndichinomwe. Chisikwa chipenyu chokutanga chakanga chakaita seshumba. Chokutanga chakaita seshumba. Chechipiri chakanga chakaita senzombe. Chechitatu chakanga chine chiso sechomunhu. Chachingori nechiso sechomunhu. Chechina changa chakaita segondo rinobhururuka. Ndinozvifarira zvinhu izvi. Ngaitipinde mumainotevera eseri. Chimwe nechimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chakanga chine mapapiro matanhatu. Uye chakanga chakafukidzwa nameso kumativi ose, kunyangwe pasi pamapapiro acho.
ngirozi dzatambotaura dziya dzimwe dzine meso pamapapiro, asi izvi zvipuka izvi zvizere maziso pose pose. Masikati nousiku hazvina kumborega kuti mutsvene, mutsvene, mutsvene ndiye Ishe Mwari wamasimba ose, akanga aripo, uye achazouya. Haleluya. Oh, wow. Praising God continually. Zvairumbidza Mwari zvisinganyarari. Amazing, amazing. Haleluya. Day and night. Masikati nousiku. These four are leading praise. Zvipuka zvina izvi zvaingorumbidza Mwari. Bhaibheri harina kuti zvipuka izvi dzadziri ngirozi, hadzisi ngirozi. If they're not angels, kana dzisiri ngirozi, ndiva nani? So let's go back to that King James. Now, the King James translation gives you the best when it comes to prophetic language. Prophetic language. Sometimes when you read prophetic language, there are some terms you may not. Mabhaibheri ekare ndo anonyatsobudisa pachena tsananguro yezvinhu zviri mweya, mashoko amweya. Mabhaibheri matsva anozoipota achiwedzerera achitsvaka kuda kujekesa, asi achizopedzisira aisa nopasipo. That part of it is not included. They over-amplified it. So we ought to know when the language is over-amplified. How are you going to know? By studying the original material. Saka unofanira kunzwisisa paunenge uchiverenga Bhaibheri. Unofanira kunzwisisa kuti pane zvawedzererwa here kana kuti kwete. Okay, the KJV. And the four beasts, so again, living creatures, that's what we saw, and that's the best way. Some translations will say awe-inspiring creatures, okay? And the four beasts had, each of them, 6 wings about him, and they were full of eyes within, and they rest not day and night, saying, Holy, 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 Lord God Almighty, who was and is and is to come. Masikati nousiku zvaingorumbidza Mwari. Saka china pose paipa zvisikwa zvipenyu mbiri, kukudzwa nokuonga kuna iye anogara pachigaro choushe, iye anogara nokusingaperi. Izvi zvinhu zviri kuitika kudenga. John ari kuzviona, John ari kuona zvichiitika. As per the book of Revelation. So the 420 elders fall down before him. Kwai vakuru 24 vaiwira pasi pamberi pake. And when those beasts, when those four give glory and honor and thanks to him that sat on the throne, pairumbidza zvisikwa zvina izvi, vakuru 24 vaiwira pasi pamberi pake iye anogara pachigaro choushe. Saka zvisikwa izvi zvipenyu zvaiti zvikataura mamwe mashoko okurumbidza Mwari, vakuru 24 vaibva vawira pasi pamberi pechigaro chaicho vachibvisa nyembe dzavo vachizvikandira pamberi pechigaro choushe vachiti, makafanira Ishe naMwari wedu kugamuchira kubwinya nokukudzwa naye nesimba, nokuti makasika zvinhu zvose nokuda kwenyu, zvakasikwa uye zviripo nokuda kwenyu. And I saw in the right hand of him that sat on the throne a book. This is interesting. Toenda pa chitsauko cheshanu. Kwa ipapo ndakaona muruoko rworudyi rwaiye akanga agere pachigaro choushe bhuku rakanga rakapetwa, rakanga rakanyorwa kumativi ose rakanamwa nezvisimbiso zvinomwe. Wanga asingaoni chimiro chomunhu, asi wakagona kuona kuti muruoko rwomunhu wakanga agara pachigaro anga akabata bhuku ranga rakanamwa nezvisimbiso zvinomwe. Saka
ari kuzviona kuti mubhuku iri mune zvakanyorwa asi rakavharwa, rakanamwa nezvisimbiso zvinomwe zvokuti haukwanisi kuvhura bhuku iroro. Mofunga munhu achikupa gwaro wowana rakanamwa, saka unofanira kutanga warinamanura, unofanira kutanga wariputunura kana urinamanura. So you got to take off one and take off the other. You got to remove 7 seals to be able to read what's in the book. Namo dzacho dzanga dziri nomwe, saka waifanira kudzibvisa imwe neimwe ugokwanisa kuverenga. Mubhuku maiva nei? All right. Next verse. Timainotevera. We are now in chapter 5. Tava muchikamu cheshanu. And I saw a strong Uye ndakaona ngirozi nesimba ichidanidzira nenzwi guru ichiti. Look again. Look at verse 1 again. And I saw in the right hand of him that sat on the throne a book written. Kwandakaona kurudyi wanga agere pachigaro pane gwaro ranga rakanamwa nenamo nomwe. And so far we know it's God sitting on the throne, right? Tiri kuziva kuti Mwari ndo vagere pachigaro ichocho nokuda kwezvanga zvichitaurwa pamusoro pavo nengirozi. I saw in the right hand of him that sat on the throne a book written within, and on the backside sealed with 7 seals. And I saw a strong angel ndakaona ngirozi proclaiming with a nesimba loud voice, ichidanidzira nenzwi guru ichiti, ndiani akafanira kusungunura chisimbiso nokuzarura bhuku rakapetwa, asi hakuna munhu kudenga kana panyika kana pasi penyika aigona kuzarura bhuku rakapetwa kana kunyange kutarira mukati maro. Kwanga asingatogoni kana kutarira zviri mukati maro. Asi ari kuona zvinhu izvi mumweya, uye ari mumweya ari kutaridzwa zvinhu izvi nengirozi. Ari kuona bhuku iri, ari kuziva kuti mukati macho mune zvakanyorwa asi rakavharwa, rakanamwa. Ngirozi yodanidzira kuti ndiani wakakodzera kuvhura bhuku irori. Johani womirira kunzwa kuti ndiani achati unozvigona. Ndokuona kuti hapana munhu kudenga, panyika kana pasi penyika akagona kuti arivhure, akagona kuti arivhure kana kutarira mariri. Kwai ndakabva ndaungudza zvikuru nokuti panga pasina munhu wangawanikwa aigona kuverenga bhuku iri kana kurivhura. Nemhaka yakachema nokuti mubhuku maya nezvinhu zvaifanira kuzikamwa, asi zvino hapana wanga achagona kuzviziva nokuti hapana wanga aripo kurivhura. Kwai ndakachema zvikuru ndikaungudza. Maishani. Kwa ipapo mumwe wavakuru akati kwandiri, usachema, tarira, tarira, shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, akakunda. Iye anogona kuzarura bhuku rakapetwa nenamo nomwe dziripo. Haleluya. Kwa usachema hako. Haleluya. Shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, ndiye akakunda, saka anogona kuvhura bhuku iroro. Wakakunda, saka anogona kuvhura bhuku iroro. Rabadala straka moli grosi adila pratoli mariam. Ndiye wakakunda. Haleluya. Ndimaetanatu. Ipapo ndakaona pakati pechigaro choushe nezvisikwa zvipenyu zvina napakati pavakuru, gwayana rakanga rimire uye rakaita serabayiwa. Rine nyanga nomwe nemeso minomwe, inova ndiyo mweya minomwe yaMwari yakatumwa munyika yose. Hai mashoko anoshamisa. In Colossians chapter 1, muna vakorose yokutanga ndima gumi nenomwe nepfumbamwe. Kwai zvakafadza Baba kuti umwari hwose huwanikwe huri muna Jesu. Let me take you to Zechariah. Ngaindiende nemi kuna Zakaria
Chitsauko chetatu For behold, ndima the stone that I have yepfumbamwe. laid before Joshua, Kwaitarira ibwe randaisa pamberi paJoshua pane maziso manomwe did you see that? pabwe rimwe chete iroro, uye ndichatema And I will remove the iniquity of that land in one day. ndichatema chinyorwa pariri, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose, Shall be uye ndichabvisa 7 chivi chenyika ino nezuva rimwe chete. Kwai padombo rimwe chete pachange pane meso Let's manomwe. begin reading from verse 6. Gai tipinde pachitsauko chechina, toverenga chaZakariya, toverenga ndima yetanhatu. Saka akati kwandiri, ndiro shoko raJehovha kuna Zerubhabheri, hazvitwi nehondo kana nesimba asi nomweya wangu, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Uri chiko, iwe gomo guru pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Ipapo iye achabudisa ibwera wokumusoro, vanhu vachidanidzira vachiti, Mwari ngaaropafadzwe, Mwari ngaaropafadzwe. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, maoko aJerubhabheri akateya nheyo dzetembere ino, maoko ake achaipedzisazve. Ipapo uchaziva kuti Jehovha Wamasimba Ose akandituma kwauri. Ndiani anoshora zuva rezvinhu zviduku? Vanhu vachafara pavachaona rwodzi rwokuyera muruoko rwaZerubhabheri. With those 7 Zvinomwe izvi ndizvo maziso aJehovha which anoona run nyika to and yose. fro through the whole earth. Upon one stone shall be 7 eyes. Kwai padombo rimwe chete pachange pane maziso manomwe. Kwai maziso manomwe wayo maziso aJehovha anombeya pasi rose, achiona zviri kuitika pasi rose. Ngatichidzokera kuna zvakazarurwa. It says, and I beheld, and lo, in the midst of the throne and Unoti of the 4 kwanzi- beasts, and in the midst of the elders stood a lamb as it had been slain, having 7 horns and 7 eyes. 7 eyes, which are the 7 spirits of God sent forth into all the earth. Those eyes, Maziso iwayo manomwe, kwanzi maziso now, it aishe. didn't say are the eyes of the Lord, that the eyes of the Lord Kwai maziso sent forth into all the earth. aJehovha akatumwa pasi rose. And it says they are the 7 spirits Kwanzi of God. mweya minomwe yaMwari. 7 spirits of God. Now we've seen something else. Mweya minomwe yaMwari. Tamboverenga The lamps, the 7 lamps. before pamusoro the throne, pemwenje minomwe iri pamberi which are the pechigaro 7 choushe. spirits of God. Zvikanzi mwenje iyoyo mweya minomwe yaMwari. Now we see Takuonazve the eyes, this time. meso manomwe. And there's a prophetic word upon one stone. It says, shall be 7 eyes. Patamboudzwa unzi padombo rimwe chete pachange pane meso manomwe. Zoda kuti muchengete izvozvo, tichazodzoka kwazviri. Okay? Very, very important. 7 spirits of God sent forth into all the Mweya earth. minomwe yaMwari Jesus Christ, yakatumwa I read to you pasi rose. 19. The Bible says it pleased the Father that in him Ndabokuudzai should all kuti fullness. muna vakorose kwanzi Mwari vakafarira kuti muna Jesu munge muine zvinhu zvavaMwari zvose, kwete mweya mitanhatu kana mishanu, asi yose iri minomwe. Hallelujah. All fullness. Mweya minomwe yose. In the Old Testament, Musungano none of them yekare had the fullness. hapana wakanga aine mweya yose minomwe yaMwari. The Holy Spirit came into some of Mweya them, but mutsvene none of vaipota them had the fullness. vachiuya pane vamwe vavo, asi hapana waiwana mweya And mutsvene that's vakazara. why the Christ, the Messiah, was going to be very different. Ndosaka muponesi vanga vakasiyana nevamwe vanhu vose, nokuti muna And that's why they muponesi knew who he was. zvevaMwari Because he zvose had zvanga the zvichiwanikwa fullness of mavari. deity tabernacled in a human Vanga being. vakatakura Mwari This is pachavo. going to be the Mwari Son vari of kuwanikwa God, vari meaning munhu God in wenyama. human flesh. Because the Vachinzi totality mwanakomana of waMwari, deity kureva kuti fully Mwari vauya vari resided munhu in him. wenyama, kureva kuti vanga vari Mwari pachavo, vanga vauya vari So munhu when the wenyama. man said he was Christ, Saka Jesu pavakati ndo vakanga vapiwa zita raMwari, vanhu vakabvunza vakati, unoziva zvauri kutaura you're here? making yourself equal. Zvikanzi unoziva here kuti uri kuda kuzvienzanisa Because naMwari, you are declaring that nokuti you uri are God. kutaura kuti uri Mwari vauya vari munhu wenyama. Ndosaka vakauraya Jesu, ndozvavakaurayira Jesu izvozvo. Vakaroverwa pamuchinjikwa nokuti vakati wakanga areva nhema.
wanga aba umwari, kwaye wanga aba umwari. They condemned him Vakamuranga, with the condemnation of robbers. vakamuranga It sembavha wasn't a coincidence that he was negororo. crucified between two robbers. No, he was accused of kuroverwa pamwe robbery. chete nemakororo chachisiri chinhu chakangoitikavo, asi kuti vanga vatopiwa mhosva yakafanana neyamakororo. Crucified that day. Saka kwavari vanga vari kutouraya makororo matatu. Vanga vasiri kuona sokuti vaiuraya Jesu namakororo maviri. Vaiona vachiuraya makororo matatu. Vakanga vapomera Jesu mhosva yokuva gororo yokuba umwari. I'm going to read to you from verse 5. Filipi chitsauko chechipiri. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Kwai Who being in the kufunga kwenyu ngakuve sokwamuponesi Jesu uyo, kunyange aiva Mwari chaiye, haana kufunga kuti kuenzana Mwari chinhu chingabatisiswa kana chingaitwa zvokubvutwa. because he was. Asi Jesu vakanga vakafanana naMwari. See it? NdiMwari vakanga vauya vari munhu wenyama. Robbery to be equal with God. Saka vanga vasingaoni sokuti vanga vabira Mwari chimwe chinhu. No reputation, took upon him the form of a servant and was made in the likeness of men. Vakanga vazviita havo munhu wakafanana navanhu. As a man, he humbled himself and became obedient. Nokuti vanga vauya vari munhu vakabva vazvininipisa, vakabvuma kuurawa, vachitourayirwa pamuchinjikwa. They crucified him. Vakamuuraya pamuchinjikwa nokuti vanga ataura chokwadi, chitauro chokwadi chokuti vakanga vari Mwari, vakanga vauya vari muviri womunhu. He was God in flesh. And everything about him pointed to this truth. Uye That he was very zvanga God. zvisingatorambiki kuti Jesu vanga vari Mwari, asi vakanga variwo munhu wenyama. Glory be to God. Haleluya. Let's go back to Revelation where we were. Ngatidzokere kuna zvakazarurwa kwatanga tiri. And I beheld, and lo, in the midst of the throne, one of the four beasts, and in the midst of the elders stood a lamb, as it had been slain. Ndakaona gwayana rakanga rimire rakaita serabayiwa, rine nyanga nomwe nemeso manomwe. What did John see? Kuti muone Johani wakaonei apa, chii chaanga ari kuona In the apa? midst of the throne, Kwai pakati and of the elders, pechigaro and of the choushe, four beasts, uye pakati pevakuru ava nezvisikwa zviya, wakabva aona gwayana. a lamb Gwayana like it had been slain, raita seraurawa, having 7 horns rine nyanga nomwe and 7 eyes, nemeso manomwe. which are the 7 spirits of God. Inova mweya See, he was minomwe told. yaMwari. He knew while he was there. Waiziva vari That ipapo wisdom was granted him. So kuti he knew those vanga eyes vapiwa were the mazano 7 aMwari. spirits of God. Johani wakaziva kuti meso akanga achiona iwayo yaiva mweya yaMwari. He didn't say, I saw a man, and the man was called a lamb. He said, I saw a Johani lamb. haana kuti ndakaona munhu wainzi gwayana, anoti kwai ndakaona gwayana raiva nenyanga nomwe. Now let's keep reading. Ngatirambe tichiverenga. And he came, the lamb. Rakauya gwayana riya rakauya, 7 horns and 7 gwayana rine nyanga nomwe nemameso minomwe rakauya rikatora bhuku rakapetwa muruoko rworwiri rwaiye wakanga agere pachigaro choushe. It's a lamb. Igwayana It's got 7 horns. rine nyanga nomwe, It's got 7 eyes. rine meso manomwe, And this lamb walks up asi rofamba richiinda kune agere pachigaro choushe, rotora this verse. bhuku riri mumaoko When ake. he had taken the book, Kwai the atora, 4 beasts rakati raritora zvisikwa zvipenyu and zvina 4 and 20 elders, 24 navakuru elders fell makumi down before the mana lamb. maviri navana Listen, 4 beasts. Remember the beasts. vakawira These beasts pasi. are amazing. One looks like a lion and he has wings. Zvisikwa zviya tambozvudzwa, chimwe chinoita semombe, chimwe chinoita seshumba, zvose zvine mapapiro, chimwe chine chiso chemunhu, It's like a flying eagle. chimwe chinoita segondo rinobhururuka. Animalistic.
zvose zvakangoita semhuka. All right? They're not. It didn't say human. Haana kuti zvakaita savanhu. Had a human face. Nyange wakanga ane chiso chevanhu, chiso choga ndo chaachakaita sechemunhu, asi haana kunzi wakakaita semunhu. Saka vakuru vose ava vanga vachiita semhuka. Now, they see a lamb. Vanoona gwayana nderimwe chipuka ichi chinoenda pamberi paMwari chonotora gwaro kubva muruoko rwaMwari. Oh God. And all of them, these zvipuka zvose izvi, animals that nobody could tell what kind of zvisikwa animal zviya zvisingazikamwi kuti zvisikwa rudzii, maybe the head or something. zvakabva zvawira pasi Before the lamb, zvichigwadamira gwayana. having watch what they got. Having every one of them harps. Kwai chisikwa chimwe nechimwe changa chine chiridzwa nechino changa chizere minamato yavatsvene. The one they are worshiping, Wavari kunamata, John is seeing, John achitarira another animal ndeimwe mhuka igwayana with 7 horns. Have you ever seen a lamb with 7 horns? rine nyanga nomwe. Wakamboona gwayana rine nyanga nomwe herewe? But this one has 7 horns. Iri gwayana ranga rine nyanga They told nomwe. in the restaurant that they caught this lamb and they found it has 7 Ukaenda horns. ukabikirwa I don't think you want to chipuka eat. chakadaro handifungi unoda kuchidya. Verse 9. Ndimai pfumbamwe. And they sung a new song. Uye vakaimba rwiyo rutsva. These amazing 24 elders and 4 Vakuru 24 creatures nezvipuka zviya zvina are singing a new song. zvakuimba rumbo rutsva. They are singing a song. Zviri kuimba rumbo. I did point out when we dealt with Ndakambotaura, this verse, something ndakambotarira pamusoro pandima iyoyi ndichitsvaka kuti some batsire. translations Chiita kuti muzive kuti nemhakei mamwe made a mabhaibheri difference. We won't read to you. Because vachisiyanisa they couldn't believe manyorero anoita ndima idzodzidzi. in translation Nyaya yekuti vane zvimwe zvavanga vasiri vanga vasinganyatsi as it is. nzwisisa. Very important. Kana uchiturikira All right, let me read to you. And they usasanangura sung a new song, saying, nepako. "Thou art worthy to take the book." Kwanza vakati ndimi makafanira kutora bhuku rakapetwa kuti muzarure zvisimbiso The zvaro. lamb, 7 horns, 7 eyes. Saka vari They all kuimbira singing, gwayana and they riya, got musical instruments. vane zviridzwa, So they're singing, saka vari kuimba. and they must be playing this stuff. Vanofanira kunge vari Thou kuridza art zviridzwa worthy to zvavo. take the book. And Zvikanzi open ndimi the makafanira seals kutora thereof, bhuku for thou rakapetwa wast kuti slain, muzarure zvisimbiso zvaro, nokuti and ndimi hast makaurayiwa redeemed uye us neropa to God. renyu makatitengera, Redeemed us to makatisungunura, God. mukatiunza kuna Mwari. So the 24 elders are not angels. Saka kureva They were kuti redeemed to God. vakuru The 4 makumi beasts maviri are not namanomwe ava angels. They were redeemed hadzisingironzi, to God. vanotori vanhu vakatoponeswa ava. Thou art worthy to Nezvipuka take the zviya book zvina and open the seals thereof, hadzisingironzi, for thou wast slain, and hast vanhu redeemed us to vakatoponeswa ava. God. Now, several translations, because they could not believe Mamwe mabhaibheri nemhaka yekuti these ones. vanga vasinganzwisisi kuti zvipuka izvi zvazviri zvii, How could vakati they be ah, redeemed? So they wrote, zvipuka izvi havasi vanhu. they changed us to men. Vakati kuda vari kuimba vakamirira vanhu vachiti tinokutendai Mwari makasungunura vanhu, makadzikinura vanhu, asi kunonzi Now, they makatisunungura. thought it wouldn't harm the verse. It harms the verse. It terribly harms the verse. And I'll tell you why. So, because they, now look at it. Why should they have a problem? Handisi kuti These are the 4 beasts. vanoshonyorora ndima We iyoyo can agree. I sei vari got ndisika some saizvozvo. cover notes. Some of the cover notes on why they made the change. Okay? And here's what they say.
They said, even if they accept that the 24 elders are humans, because they're called elders, they cannot accept that the 4 beasts are humans. Then I say, my response is, that means you cannot accept that the lamb with 7 horns is Jesus. Saka kana ukasabvuma kuti zvipuka izvi vanga vari vanhu vakuru ava vanga vari vanhu, ukasabvuma kudaro kureva kuti haugoni kubvuma kuti gwayana iro ndi Jesu, nokuti Jesu vanga variwo munhu. How did the ram redeem men to God? It's a ram. It's still a lamb. Nokuti gwayana harisiwo rakaponesa vanhu, Jesu ndo akaponesa vanhu, asi gwayana iri ndo ranga riri kunzi ndo rakaponesa vanhu. So they are forgetting symbolisms. Saka zvatiri kuona apa zvifananidzo, uye izvi zvinhu zviri kuonekwa mumweya, zvinhu zviri kuonekwa mumweya, nokuti pane kumwe kuona kwaunoita uchiona zvinhu sezvazviri, asi kana uchiona zvinhu mumweya unogona uri kuona zvifananidzo usinganyatsiona zvazviri chaizvo, zvichingoita sezvibhende zvo zvaunoona. Saka unoti ndakanga ndiri mumweya, haana kuti ndakangoona zvanga zviri mumweya kwai ndaitovamo. Asi wakanga ari pachitsuwa chePatmos, asi wakanga ari mumweya, akanga achifambiswa ari mumweya imomo achiona zvinhu zvese izvi. Kana wapinda mumweya imomo, maonero aunoita zvinhu akasiyana nemaonero aungazviita nemeso enyama, asi unobva watsanangurirwa kuti zvinhu izvi zvii. Jesus. And yet, evidently, it's Jesus, because it says, thou wast slain and hast redeemed us to God by thy blood out of every kindred and tongue and people and nation. And here is the beautiful thing. I told you the church is here already. Akutaurira kuti vatsvene panguva iyoyi vatsvene vanga vatova kudenga. Saka vakuru ava nezvisikwa izvi vanhu vakamiririra vatsvene, ndo vakuru vevatsvene. Ndichitaura kuti vatsvene kudaro, ndikutaura vatsvene somubatanidzwa, kutaba tiri kutaura pamusoro semwenga wamuponesa. Tiri kutaura pamusoro pevatsvene vekare, vesungano yekare nevatsvene vesungano itsva, vese vakabatana pamwe chete. Vose ivava ndo vanonzi mwenga wegwayana. Saka singotaurira pamusoro pemuviri waJesu. Saka vana ava ndivanani, uye vakuru vana 20 navo ndivanani? Because we're told about the 12 apostles and the 12 patriarchs. Zvinoshamisa nokuti tinoudzwa pamusoro penhume dzaJesu 12, tozoudzwazve pamusoro pe madzibaba eIsraeri 12, tozoudzwa pamusoro pevamwe vakuru kudarika ivavo. Didn't you notice that when those 4 spoke to God, when they sang to God, the 24 prostrated? Hauna kuona here kuti vana vaiva zvisikwa zvina zviya pazvakataura, pazvakaimba, vakuru 24 vakabva vawira pasi, kureva kuti zvisikwa zvina izvi zvikuru kudarika vakuru 24 ava, kureva kuti
saka tinonzwa pamusoro paAbrahama tichinzi tose tiri vana vaAbrahama, kureva kuti Abrahama mukuru kwatiri tose, kureva kuti Abrahama haapo pane 24 nevana ava. Saka ari papi? Kalima sote kala streke mojigaria. I'm just asking questions. Ndingovunza At this hangu moment, mvunzo. I'm only just asking questions. I Ikozo said, so where is Abraham? ndingovunza Since he's mvunzo. greater than all of us, Saka ndoti right? Abrahama aripi sezvo ari mukuru kwatiri? Before Abraham, there was Noah. Abrahama asati apo kwaiva naNoa. So where is Noah? Noa aripi? No, where is Noah? From whom the whole earth came forth a second time. Noa ari papi? Ndio baba vevanhu vese vari panyika. So where is Noah? Noa uri papi? Hagoni kunge ari I said, I'm only asking vakuru questions. 24. I'm just asking. Ndingovunza mubvunzo. Is the Father's own place to give all the revelation, right? I'm only asking questions at this moment. So, if that is the case, we have another one. And we have to ask ourselves, Tine mumwe zvatofanira where kubvunza is he? kuti ari kupi? One that is very easy is Adam. Where is Adam? Mumwe ari nyore chose ndiAdhamu. Aripi? Where is Adam? Adhamu aripi? That's very easy. Uyo hanetsi uyu. So that leaves you out with one. One. Kosara mumwe chete. So you look at everything that happened. Saka unotarira zvose zvakaitika. And Tom said, Enoch, Enoch, Enoch. Pana Mwari kuti Enoki. No, Enoch pleased God. Enoki wakafadza Mwari. The Bible doesn't give him as he's a great example, but you have to look at one. You have to look at one that has that was given cover for everyone. Enoki wakafadza ke Mwari asi haana kunge akamiririra vanhu vose. So the Bible tells us how there were two brothers. Right? Bhaibheri rinotiudza So something happened. pamusoro One killed the other. vakomana vaviri, mumwe wakauraya mumwe And so wakauraya the mumwe. one that was killed Wakaurawa wacho couldn't be the one to bring us forth. And the one that killed was called of the evil one. That's the phrase. wakauraya wacho wakanzi So wanga ari another one has to come. waSatani. His name is Seth. Seth became the Kukas- father of all the living today. Kukazouya Didn't come from Seth. Abel Seti uyu or Cain. ndiye wakazova baba vevapenyu vose varipo nhasi. So you have these four fathers Saka tine madzibaba mana that aya cover all of the church. anobata Old tose, Testament, vatsvene vesungano yekare, vatsvene vesungano itsva. amazing history. Amazing history. Inhoroondo inoshamisa iyoyo. You find that these are the beginnings
These were the beginnings, the original Adam. Then saka trouble came. Then a new beginning, Seth. kwakatanga Adama, Later trouble came. ndokubva zoshata kukazouya zveSeti, ndokubva zoshata ndokuzouya Noa, Then idolatry came. ndokubva vanhu votanga kunamata zviumbwa ndokukanganwa nezvaMwari. Revealed monotheism. Mwari ndokubva vozounza mumwe, Abrahama. Wonderful. Glory be to God. Haleluya. All right, so can we move to the next verse? Ngaitipinde pandima inotevera. Woo-hoo. I love this. And has made us Makavaita unto ushe kings and priests, and we navapiri shall reign on kuti the earth. vashumire Mwari wedu uye tichiva chatonga panyika, So tichatonga look at it panyika. again. Let's read it from verse 9 one more time. And they sung a new song. Vakaimba saying, kambo katsva vachiti makakodzera. Let's take it, go to verse 8. Verse 8. And when he had taken the book, the 4 beasts Vakatora and 20 bhuku, elders fell down before the zvisikwa Lamb, zvipenyu having zvina every one navakuru of them makumi harps mana. and golden vials full of odors, Makumi which are maviri the nemana prayers of vakawira saints. pasi pamberi pegwayana, mumwe nomumwe akanga ano mudimbwa uye vakanga vakabata ndiro dzendarama dzakanga dzizere zonhuhwira inova ndiyo minyengetero yavatsvene, uye vakaimba rivo rutsva vakati, ndimi makafanira kutora bhuku rakapetwa kuti muzarure zvindo zvaro, nokuti ndimi makaurayiwa uye ropa renyu makatotengera Mwari vanhu Go back again. kubva kumarudzi ose uye nendimi dzose navanhu vedu dzose. Every kindred and tongue and people Kwai maka- and nation. This is a huge, this is more than 24 people plus 4 people, 28. Can be 28 of them. They represent all of these who have been redeemed from Saka the blood of vakuru Christ, avo taona from kuti every vanga kindred vakamirira and tongue vanhu and people vose and nation. vakadzikinurwa And then neropa it says, regwayana. "We shall reign on the earth." Zvikanzi saka tichatonga panyika pano, vakatiita madzimambo navapiri kuna Mwari wedu, saka tichatonga panyika pano. Next verse. And I beheld, and I heard the voice Ipapo of the ndakatarisa angels uye round ndikanzwa about the throne, inzwi and the rengirozi beasts, zhinji, and the zviuru elders. nezviuru negumi rezviuru zvamazana vakakomberedza chigaro choushe, zvisikwa zvipenyu uye navakuru. Thousands of thousands. Wow, that's a huge number. The number of them was 10,000 times 10,000 and thousands and of thousands. He couldn't estimate. Vanhu ava vanga vakawanda chaizvo, vachitomunetsa kuverenga. Saying with a loud voice, "Worthy is the Lamb." Vakaimba nenzwi guru vachiti, gwayana ndiro rakafanira, iro rakanga raurayiwa kuti rigamuchire simba nepfuma nenjere nesimba nokukudzwa nokubwinya uye nokurumbidzwa. Vari kuimbira gwayana rine nyangana nomwe John sees a nemaziso lamb. manomwe. Johani ari kuona gwayana. It's no surprise. It's called the Hazvishamisi Lion of the tribe of Judah. nokuti wanzi ishumba yerudzi rwaJudha. Ichocho chibhende. As a lamb, Asi segwayana here is a vision. He wasn't seen as a lion. wanga vasingaoni, Okay. Johani wanga Come from vasingaoni Judah. shumba ichibva kuna Judha. In this case, Asi apa he's seen ari kuona vakaita segwayana. he's seen as a lamb. Vari A kuona lamb gwayana. appears. Gwayana ndo rakauya. Lion of the tribe of Judah is a title. Even in some of our African countries, they have some chiefs they call the lion of the place. They gave him a Chero chieftain's title, and they said, muAfrica unowana mamwe madzishe lion of achinzi whatever the name ishumba is, yokwaningi, right? ishumba yokwaningi. If it's Sapele, for example, they say the lion of Sapele. It doesn't look like a lion, but they're trying to say something about Ishe the vacho vanenge character vasiri or shumba, characteristics asi vanenge vachida kungotaura maybe strength, kuti ane
kuda nesimba seshumba, kuda neumwe ukuru huri pari. Asi apa negwayana, pagwayana Johani unoona gwayana chairo, ari kuona mumwe achiona gwayana. Saka zvese zviri kuonekwa apa zvingori zvifananidzo, nokuti Jesu havataridziki segwayana munhu. Jesus doesn't look like a lamb, doesn't have the shape of a lamb, and never will. Jesu havana chimiro chegwayana uye havasi kuzova nechimiro ichocho. Asi Johani paari kuona mumweya kudai anovaona vakaita segwayana. So use that to also read what you see with the beasts that he talked about. Saka wanzwisisa izvozvo paunozoudzwa pamusoro zvisikwa zvipenyu izvo, chinzwisisawo kuti zvingori zvifananidzo asi vakanga vari vanhu chaivo. And every creature which is in heaven and on earth and under the earth and such as. How do we get here? Let's go to 12. Read 12. Yeah, saying with a loud voice, all of those angels saying with a loud voice, what is the lamb that was slain to receive power and riches and wisdom and strength and honor and glory and blessing? And every creature which is in heaven and on papo earth ndakanzwa zvisikwa zvose kudenga napanyika napasi penyika uye napamusoro pegungwa nezvose zviri mazviri zvichimba zvichiti. Wow. Did you see that? Mazviona here? Let's read it slowly. And every creature Ipapo ndakanzwa zvisikwa zvose kudenga napanyika nepasi penyika uye napamusoro pegungwa nezvose zviri mazviri zvichimba zvichiti. Kunai anogara pachigaro choushe uye nokugwayana ngakuve nokurumbidzwa nokukudzwa nokubwinya uye nesimba nokusingaperi peri. Wow. That's amazing. All the creatures, zvisikwa zvose zvichirumbidza Mwari, zvanga zviri kurumbidza Mwari. all of them. He heard in the spirits. Wakanzwa Not mumweya, like they were doing it, because that time is not yet. You see, it's into the future. vanhu vanga vasiri How can kutoimba one kudaro, man asi hear all those wainzwa. things except by the Spirit? He heard them sing from the sea. Munhu mumwe wakanzwa vachiimba vari mugungwa, vari panyika, vari mudenga, vari pose. Munhu mumwe chete ari kunzwa zvese izvozvo. Zvinhu zvanga zvikungoitika mumweya. Wow. Ndosaka agona kuzvinzwa saizvozvo. All right, look at that next verse. And the four beasts said, Zvisikwa zvipenyu zvina zvikati, Amen. these four beasts spoke different. And the four beasts said, Amen. Zvisikwa And the zvipenyu 24 zvina elders fell down and zvikati, worshipped him and Amen. lived forever. Uye vakuru vakawira pasi There was a time those vakanamata. four beasts also prostrated, but now they go, Amen. And all their sons bow. 24 of them, elders. So we can see by Saka these descriptions tinoona netsananguro iri apa the positions. tinoona 24 elders kuti fell down and worshipped him that eh, liveth vanhu forever ava and vanga ever. vari Now, at this time, vanani. we don't see the lamb on the throne. Panguva ineyi hatisi kuona gwayana riri pachigaro, But something interesting, asi chimwe he chinonakidza, uses a term that Ano- was difficult to pane mashoko anoshandiswa to determine in the Greek. angari When he kunetsa said, in the midst of the throne kuturikira, stood a lamb. nokuti kunonzi As it has kwai been pakati But then he quickly also pechigaro said, choushe in the midst pakabuda of the gwayana, four beasts and 24 akazotiwo elders. pakati So, pezvisikwa when he said in the midst of the zvina throne, nevakuru then vaya, he took the book out of the
right hand kwanzi akabva of the one who atora sat on the throne. So bhuku all the kubva time, there was kuruoko a rworudyi distinction rwanga agere between the one pachigaro who sat on the choushe throne saka and the munhu Lamb. wanga agara And in pachigaro fact, in the choushe last part of it, we just read negwayana verse 13 again. vanga vakatosiyana. Blessed and glory and honor and power be unto him that sitteth upon the ndo throne. vationa muri mai gumi nenhatu kwanzi ngarumbidzwe uyo agere pachigaro choushe negwayana. And the Lamb. kureva So kuti as vaiva this vanhu point, vaviri we apa don't see the Lamb saka on apa the hatisi throne. kuona gwayana riri Right. You pachigaro. understand? Oh, glory to God. Haleluya, Thank you, Lord Jesus. haleluya. Would you just talk to the Lord and thank him for his Ngotaura grace, for his love, for his kuna kindness? ishe vatenda nokuda kwenyasha dzavo nokuda kweunyoro hwavo. Oh, haleluya. Malebo santa kala selo karea. Pale brogila streme jigi bala kron talistraka brogilia setro maligande. Lagidezia shalabande kazilia gracia di la pratolimande. Baba ndinokutenda nokurumbidzai ndopambiri kwamuri baleke domasishari aganse listraka bokaria la gredo listraka bogaria dekomasi araboshe grontia la trami akazilia gransia la trami akazilia bakopia la trami akazilia moraba yakata la straka mole grunsa listraka mole grunsa listraka mole grunsa mantraki apoji gransia mantraki apoji makansia mantraki apoji. Now, just I'll clarify two important things. And then we're going to go into prayer. Zvimwe zvinhu zviviri tigoona Somebody mata. asked a question yesterday Munhu vakavhunza having to do bvuro with nezuro something that I said about pane zvandadataura when I said that the Lord's pandakati Day zuva raishe back in the days of the apostles, panguva the Lord's yenhume Day, as it dzajesu was Sunday. zuva raishe yanga iri svondo saka The mubvunzo Lord's wake Day and wanga the uri day of the Lord are pakuti they the same? Because kanzi you know zuva grammatically raishe sounds the same. ne And I said that's a good question. zuva richauya I'll ishe answer it today, zvakafanana just in here. case there are more people who are a bit regai nditsanangure confused by that. kuti kuna vamwe vanogona Well, kuvhinikika they nazvo. call the Lord's Day, they use that term just as simply put, the Lord's Day. vatsvene vemazuva okutanga pavaiti zuva raishe vaireva zuva rakamuka jesu kuvakafa So that's what they inova meant svondo. when they said the Lord's Day. ndo ravaireva pavaiti zuva raishe. In the prophetic use asi kana totarira muzvinyorwa zvavavoni there's vanotaura pamusoro pezuva raishe that's zuva richauya a ishe huge difference. iro ratosiyana. The day of the Lord is a prophetic term for the day of judgment. Zuva raishe iroro when he muzvinyorwa Now, zvavavoni in vanenge Revelation vachitaura chapter 1, we pamusoro actually came across pezuva that he says, I jesu was ravachauya in the spirit achizoranga dzinyika. on Saka muna the zvakazarurwa Lord's Day. Did you see that? yokutanga anoti Revelation chapter 1, chitsauko verse 10. chokutanga ndima yegumi. johani anoti ndakanga ndiri mumweya pazuva raishe kureva musi wesvondo. On the Lord's Day. Now you go to 1 Corinthians chapter 16 and verse asi kana 2. ukaenda kutsamba yokutanga Upon the first kuvakorinde day of the week, chitsauko chegumi nenhatu ndima yechipiri kwanzi pazuva rokutanga resvondo munomwe ngaaunganidze. day that zuva John said rokutanga riri kutaurwa iri was ndo the Lord's zuva day. riri kutaurwa najohani Okay. raanoti The zuva first day of the raishe week. rinova svondo. that's the day after the Sabbath. izuva That's Sunday. raitevera You chisi also see it chashe. in Acts chapter 20. rorionawo muna And verse mabasa 2. emakumi maviri chitsauko ndima yepiri. Acts chapter 20. Mabasa emakumi maviri And look at verse 2. ndima yechipiri. That's a verse 2. Verse 7, please. ndima Verse yechinomwe. Verse 7.
And upon the kwai first day of the week, pazuva rekutanga resvondo when the disciples came together to break bread, vadzidzi Paul preached unto them, ready pavakaungana to depart on the morrow, vachimedura chingwa and pauro continued his speech akaparidza until midnight. achida kuzofuma achienda akaramba achiparidza kusvikira pakati pousiku. Saka zuva rokutanga iro ndo ranga ritaurwa naJohani achiti pazuva iroro rinova svondo ndo raakanga ari mumweya. Then the second thing is to draw a distinction between chokuda the Antichrist and false Christ. There's a difference muponesi between the wenhema false Christ and the Antichrist. Now, the Antichrist will be a false Christ. Antikristu achange ari muponesi wenhema ake. In the Bible, isn't asi bhaibheri rinotaurawo pamusoro pevamwe vaponesi venhema risingarevi andikristu wemuponesi wenhema uyu kwete. Let's begin with St. Matthew's Gospel, chapter 24 and verse 24. Gaitierenge Matiyo yemakumi For there shall marimwe arise false nandumai Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders, insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect. nokuti kuchamuka vanakristu venhema nevavoni venhema avo vachaita zviratidzo nezvishamiso kuti vanyengere kunyangwe nevasanangurwa kana zvichigoneka. So there's fake, false, liar. Saka vana kristu venhema ava vavoni venhema ava ndiva vanga vari vanyengeri. So that's Jesus referring to, there shall arise false Christ and false prophets. What do false Christs do? What do they say? Go to verse 5, same book, same chapter. Ngaitinzwe kuti vanakristu venhema ava vanotaura vachiti kudiko pandima yetanhatu kwai nokuti vazhinji vachauya muzita rangu vachiti ndini muponesi uye vachinyengera vazhinji. Kwai vanouya vachiti ndini muponesi wacho. Asi andikristu uyo muponesi wenhema tikaenda kutsamba yokutanga yaJohani chitsako cheviri ndima yegumi nesere. Kwai vana vanodikanwa, ino ndiyo nguva yekupedzisira, uye zvamakanzwa kuti andikristu ari kuuya. Kunyange izvozvo vana andikristu vazhinji vakatouya. Saka uyu muponesi wenhema ari kutaurwa uyu ndouya anoda kurwisana namuponesi Jesu, achitsvaka kutsiva muponesi Jesu. Ndo aitaurwa naJesu achinzi indakauya muzita rababa vangu mukandiramba, asi mumwe munhu akauya nezita rake ndo wamuchagamuchira. Saka uyo anouya achiti ari kutsiva muponesi asi achirwisana namuponesi Jesu. So in our study we're definitely going to be referring to these ones. Saka patichidzidza tichabata nyaya idzodzi. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. You ready to pray? Magadzirira kunamata here? Fara kunamata. Tinorangaridzwa mushoko raMwari zvakaitika kuvana vaMwari, vana vaIsraeri vakarwisana kakawanda nevaAsiria nevaSiria. Vakavarwisa mushure menguva vabva vadzoka. Asi ndinofarira zvakaitwa naDhavhidhi, uye ndiri kutarisira kuti Mwari vachaita zvimwe chetezvo, uye ndiri kuona kuti vari kutozviita nechekare. Ndiri kunamata kuti varambe vachingoita izvozvo. Mukaverenga mubhuku yechipiri yaSamueri, izvi ndo zvinhu zvakaitwa
Can we read it fast? There are na only 18 David. verses in that chapter. Let's try to read. 2 Samuel chapter 8. Bhuku And rechipiri after this, it came to pass that David vasamueri smote chako the Philistines and kwai subdued them. nokufamba kwenguva Dhavhidhi akakunda vaFiristia vakava pasi pake uye akatora You're Metegi gonna love this. Ama kubva mumaoko avaFiristia. David smote the Rikativerenge Philistines chitsauko and chose. subdued them. Dhavhidhi And David Metegi akakunda out of the hand of the Philistines akarwisa vaFiristia akavakurira. and measured them. David akakundawo vaMoabhu akavavatira pasi akavayera netambo aiti akaera kaviri netambo vanhu ivava vourayiwa. Asi avo vaipinda pachiero chikamu chimwe chete kubva muzvitatu vaitenderwa kurarama. Naizvozvo Moabhu akaitwa varanda vaDhavhidhi uye vakabvisiswa mutero. Pamusoro paizvo Dhavhidhi akarwisa Hadhadhezeri mwanakomana waRehobhi mambo weZobha paakaenda kundotorazve nyika yaiva mujinga morwizi Yufuretisi. And David took from Dhavhidhi him 1,000 akamutorera chariots. ngoro dzamabhiza chiuru, vachairi vengoro zviuru zvinomwe navarwi vaifamba netsoka zviuru 20, akaremadza makumbo eshure emabhiza ose akusiya kwezana rimwe chete raikweva ngoro. What a destruction. Wakaparadza zvikuru, wakavaparadza chose. Kwai zvino When the Syrians vaAramu of Damascus came to veDhamasiko succor vakati Hadadeza, king vauya of Zobah, kuzobatsira Hadhadheza mambo weZobha, David akauraya zviuru 22 pakati pavo. Unogona kunzwisisa kuti sei Mwari vakati kuna Dhavhidhi, wakauraya vanhu vakawandisa ungandivakirimba. Kwavakavauraya akaisa mapoka avarwi munyika yaAramu kana vaSiria veDhamasiko. VaSiria vakava varanda vake vakabvisiswa mutero. Jehovha akaita kuti Dhavhidhi akunde kwose kwose kwaakaenda. Dhavhidhi akatora nhoo dzendarama dzakanga dziri dzamakurukota aHadhadhezi akauya nadzo kuJerusarema. Mambo Dhavhidhi akatora ndarira zhinji kwazvo kubva paTebha neBherotai, maguta akanga ari aHadhadheza. Zvino Tou mambo weHanati akati anzwa kuti Dhavhidhi akanga akunda hondo yose yaHadhadheza, akatuma mwanakomana wake Joramu kuna mambo Dhavhidhi kundomukwazisa nokundomukorokotedza pamusoro pokukunda kwaakanga aita Hadhadhezeri pakurwa, uye akanga amborwisana naTou. Joramu akauya nemidziyo yesirivha nendarama nendarira. Which also King David did dedicate unto the Lord, with the silver and gold that he had dedicated of all Mambo Dhavhidhi akakumikidza midziyo iyi kuna Jehovha sezvo akanga aita sirivha nendarama yakanga yabva kundudzi dzose dzaakanga akunda, dzinoti Edhomu neMoabhu neAmoni nevaFiristia neAmareki. Akakumikidzazve zvaakanga apamba kubva kuna Hadhadhezeri mwanakomana waRehobhi mambo weZobha. Uyu Dhavhidhi akava nomukurumbira paakadzoka kundouraya 10 zvisere zvevaEdhomu pamupata womunyu. Akaisa mapoka avarwi munyika yose yeEdhomu. VaEdhomu vose vakanga vakavaranda vaDhavhidhi. Jehovha akaita kuti Dhavhidhi akunde kwose kwakaenda. Dhavhidhi akabata ushe pamusoro paIsraeri yose, achiita zvakarurama nezvakanaka kuvanhu vose. Joabhu mwanakomana waZeruya aiva mukuru wehondo. Jehoshafati mwanakomana waArubhi aiva muchengeti nemidziyo. Saka zvaitwa naDhavhidhi, wainoisa mapoka evarwi nzvimbo dzose dzaainokunda. Ndo zvatofana kuita izvozvo. Tinofana kuisa mapoka edu kumapato iwayo anoona nezveutano hwevanhu pasi rose nebatanidzwa wenyika dzose. Tofana kunge tine vanhu vedu, mapoka edu, varwi vedu imomo mudzihurumende, kurati vanhu vaMwari vanofana kunzwisisa kuti Mwari vari kuvapa simba, vari kuti hativanzwi kwose kwavari. Chitsvaka pako paunokwana.
Find your place. It's the tsvaka Spirit's pako strategy. paunokwana. Mweya mutsvene ndo vari kuti pazano iroro It's the Spirit's ndo strategy. zano ramweya mutsvene rinoshandiswa namweya mutsvene iroro rokuisa mapoka That means if evarwi you're working munzvimbo, anywhere, kureva kuti kana pane paunoshanda God expects you Mwari vanotarisira to set up the garrison. kuti udzike musasa wako neboka ravarwi That's your ipapo. job. Ndo basa rako That's your iroro, job. That's your job. ndo basa It is raunofana signed to you. kuita. That God has brought you there for a purpose. Ku- To set up his unenge uri garrison. kutaridza kuti unonzwisisa kuti Mwari That vane means, basa see, that ravakupa garrison that he ipapo. set up in Edom was in charge. That was David's representation there. Saka mapoka iwayaya ndo aimirira Dhavhidhi kwose kwakanga ari, achiita kuti vanhu vakunda ivavo varambe vari nhapwa dzaDhavhidhi. Ndo raiva basa remapoka iwayo, remisasa iyoyo. So you don't want to no more lockdown, and you Saka hatichadi kuzvinzwa kuti nyika vanhu vavharirwa mudzimba zvekare. Wakaiswa ipapo kuti uone kuti hurumende hadzirambi dzichiita zvinhu zvisina maturo uye dzinotevera zvinotaurwa naMwari. you've got to be bold. Shinga uite zvawakatumwa izvozvo. Mwari vanoda vanhu vakashinga. Says he has not given us the spirit of fear or Noti havana timidity or kutipa mweya cowardice, wokutya, but of love, of asi power, worudo and of a sound nesimba mind. Love, power, and a nepfungwa sound mind. dzakajeka. Not just a sound mind. Power. Havana kungoti pafungwa dzakajeka chete, vakatipawo simba. Power must be demonstrated. Power Simba must be rinofana put to kuonekwa work. pauri, Otherwise simba it's not rinofana power. kushandiswa. Rikasashanda harichisiri simba. He says, I didn't come to you with excellency of speech. Kwai handina kuuya declaring unto you kwamuri, the testimony of handina God. kuuya kwamuri ndingotaura mashoko But in anotapira, demonstration of asi the spirit ndakauya and of power, that your faith ndichitaridzai should not simba stand in the raMwari wisdom of kuti men, musavimba nemazano evanhu, the words of men, asi muvimbe naMwari. the theories of men, but in the power of God. In the power of God. Not in words. The Bible says the kingdom of God is not in words. Bhaibheri roti kwanzi ushe hwaMwari hauzi hungotaura, asi hune simba. So not in enticing words of man's wisdom. Ushe hwaMwari hausi hungotaura mashoko okutsvetera vanhu, No. In demonstration of the Spirit and of power. Blessed be God. haleluya. Oh, Shakarabando Kosi Lamante Cross de Vredilo Malekora dilia salimonda, lagreboli straka bojeto malikosa, la pote kamandera kala straka brokelo strima shalabranca, ala kasanta kapatari koria bali gracia dilia satemonde, male progilia satromelo granza straka pokile tomijali branca, leko patilia sate mokaria, la braki la streke megori adilia I told salonde. you that Akakudzai kuti the perpetrators of COVID-19 are all repentant. vakatanga covid vaya havasati vaneta, At what they vachine shungu, have in mind. zvavari To kuronga. control this world. And that's the Vanoda reason, see, kutonga that they nyika cannot accept. dzose dzepasi rino, ndosaka If you are vasingagoni. expecting that they should Kana come to uchitarisira the kuti world and vachauya acknowledge vagobvuma their kuti errors takaresva, and say, well, we are sorry for giving you vaccines that kuti don't work. No, you're mutiregere making a takakupai mistake. nhomba dzisingashandi. They will not Aiwa apologize. havasi kuzoita izvozvo.
No, because it was not a nokuti mistake. yanga isiri mhosvo. You apologize. Zvose zvavakaita izvozvo zvanga tsiri mhosvo. Munhu anokumbira ruregerero munhu wanga ari kutsvaka chinhu chakanaka chikasabuda nomazvo, asi ava vanga vakatoronga utsotsi hwacho. Zvavakaita zvose vanga vakatozvironga. Saka havasi kuzokumbira ruregerero. Havasi kuzokumbira ruregerero. Be sorry. Instead, they will double down on their efforts. Vachatowedzera, ndozvavanoda kuita, vachada kuwedzera kuita zvinhu zvakutsinye wakawandisa. Satani ndiye ari kuvatuma kuita izvi, saka vachine shungu dzokutsvaka kuti zviitike. Vanoda kutoti zvibudirire chete. Asi Bhaibheri rinotitaridza, tichange tichidzidza gwaro redu zvakazarirwa, ndichakutaridzai marongerwo akaitwa nguva naMwari. Chakutaridzai kuti zvavari kuda kuidza kuita iko zvino hazvifaniri kuitika iko zvino. Saka chiri kuitika ndechokuti Satani ari kuda kuvashandisa kuti zvinhu zvaanga achazofanira kuita rimwe zuva kugara azvitanga iko zvino. Vanoda kuzviita iko zvino, asi haisiyo nguva yacho ino. Ndoziva kuti haisiyo nguva yacho. Bhaibheri rinotitaridza kuti vanhu vega vanogona kuvarambidza kuita zvavanoda kuita izvozvi ndevaya vakazvarwa kechipiri, vana mweya mutsvene. Ndosaka vasingatifariri, vakatsamwa hava asi havana zvavangatiita, nokuti takatovakurira nechekare. Takavakurira zvachose, tichishandiswa nokubatsirwa namweya, simba ramweya mutsvene, nokuti Bhaibheri roti kwanzi ari matire ndiye mukuru akadarika ari munyika umo. Saka tofanira kushandisa masimba atakapiwa. Tikanyarara vanobudirira kuita utsinya hwavo, asi tikaramba kunyarara tikashandisa masimba atakapiwa naMwari, hapana anogona kutikurira, uye havagoni kubudirira kuita mabasa aSatani anoda kuita iwayo. Saka pandotaura nemi, ndoda kuti munzwisise. Usavimba nevanhu kuti vachajamuka vagoramba zvokudzvanyirirwa. Aiwa, nokuti vari kudzvanyirira ava vanoshandisa masimba pamweya kudzvanyirira vanhu. Saka hapana anogona kujamuka akavakurira. Handiwo mafungira atinofanira kuita. Tinoshandisa masimba atakapiwa. Tinoshandisa masimba atakapiwa. Takapiwa masimba epamweya. Makuru kudarika pamasimba ose ari panyika pano. Zita raJesu. Taakuzikamwa nezita raJesu. Tinotaura zita iroro panyika imwe neimwe, guta rimwe nerimwe. Shandisa zita iroro. Shandisa zita iroro iko zvino. Satani haasi kuzotonga nyika yako. Shandisa zita raJesu. Taura zita iroro. Taura kuti raira kuti munyika mako muve norugare, muve noufumi hwakawanda, uye meso avatungamiriri venyika yako avhurika, aone chokwadi, vasanyengerwa nokufurirwa kuita zvinhu zvisina kunaka. Namata kuti Mwari vavatungamirire. O maligota bazuya kantemelo straka, vanyengeterere valobrikatira straka. Nyengetera uchirwisa mabasa ose aSatani, kushanda kwese kwaSatani namashiripiti ake ose. So people will be open to become perceptive, to be able to distinguish between truth and falsehood. Hallelujah. Now,
While you're still in the spirit of prayer, I just want to give you some guidance. Muri kunamatana izvozvo ndoda kubatsirai. Bhaibheri rotaurira kuti Mwari vakaisa pfungwa mumwoyo yavanhu. Panguva dzakasiyana-siyana vanoisa pfungwa mumwoyo yavanhu, madzimambo nei. Bhaibheri tozviona izvozvo vachiisa pfungwa muvanhu vese vavo. Saka vanogoda kuisa pfungwa mumwoyo womunhu. Namata kuti Mwari vaise pfungwa, vaise mazano, vave nemazano avanoisa muvatungamiriri vedzinyika, muvatungamiriri vedzinyika. Namata kuti Mwari vaone mazano avanoisa mavari, mazano anozovabetsera kuita zvakanaka. Mwari vanogona kuita izvozvo. Namata kuti vadzivirire vatungamiriri kubva kuvanhu vanovafurira zvinhu zvisina kunaka. Namata saizvozvo kuti Mwari vanonzwira dzinyika tsitsi. Mwari vanonzwira dzinyika tsitsi. Mandekara tilia saligobia maligadora gazilia krata In the name of Jesus, there is lots of
La
Oh, in the name of the Lord Jesus. Thank you, Lord. Tinokutenda Ishe. Thank you, Lord. Tinokutenda Ishe. Thank you, Lord. Tinokutenda Thank you, Ishe. Lord. We pray for the leaders of nations. Tinonyengeterera vatungamiriri vedzinyika. Direct their hearts, O Lord, against the Tungamirirai evil mwoyo suggestions. yavo isagamuchira pfungwa namazano eutsinye akashata avari kumanikidzwa kuti vagamuchire. Guard their minds, O Lord. Chengetedzai pfungwa dzavo Ishe. Guide their minds. Chengetedzai pfungwa dzavo. Guide their minds, O Lord, Chengetedzai pfungwa dzavo. against these suggestions of the World Health Mudzivirire Organization kubva that will destroy their countries. kumazano ari kubva kune vanoona nezveutano hwepasi Against the rose. suggestions and Mazano ideas iwayo akagadzirirwa Economic Forum. kuparadza nyika dzavo, kunyange ari kubva kuWF. Ngavasagamuchira izvozvo. that are crafted to destroy Ngavasagamuchira men's lives. mazano iwayo nokuti Deliver these akagadzirirwa nations, Lord. kuparadza upenyu hwavanhu. Sungunurai nyika dzose Deliver idzo them. dzishe For this dzisungunurei, is the day of grace. nokuti zuva rino This is the izuva, day of your nguva love. ino yatiri inguva yenyasha dzenyu, yerudo rwenyu. I will have mercy upon them. Imi The time to chavanzwira favor them. tsitsi, nokuti nguva yokuvaitira zvakanaka ndiyo ino, ndo yamakaronga kuvaitira zvakanaka. Nguva yamakaronga kuvaitira zvakanaka. Set time for salvation.
nguva yamakaronga kuponesa vanhu pasi rose, nguva yamakaronga for the knowledge of God. kuti vanhu vagone kuziva Mwari, Set time. nguva yamakaronga. Have compassion on the souls, O Lord. Vanonzwirei tsitsi, Ishe, Open their hearts. vhurai mwoyo yavo, Open their hearts. vhurai mwoyo yavo, To truth. kuti vazive Deliver them from chokwadi, vasungunurei kubva kumanyepo, kunema, deception. vasungunurei kubva kunhema, kuunyengeri, vasungunurei kubva kumanyepo nekunyengeri. Muvhure To mwoyo receive yavo, knowledge of truth. gamuchira chokwadi chinobva kwamuri. Vabatsirei vagone kunzwisisa, Ishe, vabatsirei vagone kunzwisisa. Protect their minds from evil. Muchengetedza nokudzivirira pfungwa dzavo kubva kuzvinhu zvakaipa. Malima ndekala traka moli brake. We come against the demons of violence. Tinorwisa mweya yetsvina inounza mhirizhonga. They are deceiving many today and trying to Ndo overrun mweya iri kuda nations kunyengera vanhu vakawanda, ichida kutonga dzinyika namaguta. for things they do not understand. Oh, malikosa ichiaitisa zvinhu zvisina zvavasinganzwisisi. We break the power, Tinoparadza masimba emweya iyoyo evil spirits of violence emhirizhonga yerima. from controlling them, Haisi kuzotonga nokutotonga vanhu ivavo from making navatungamiriri their vedu. own countries Haisi uninhabitable kuzovaita kuti vaite kuti nyika dzavo with violence dzisagarika, dzinge dziine ugandanga nemhirizhonga. Tinorayira kuti munyika dzimuve norugare. We invoke angels Tinotuma ngirozi kunyika idzodzo kuti dzifambe dzichiona zviri kuitika mumaguta nomunyika, that the kuitira kuti angels zvinakire came vanhu with the vaMwari. angels Ngirozi dzakauya pamazuva of Lot, aRoti, were in Sodom. dzikauya dzikafamba muSodhoma, dzikafamba dzichiongorora zvanga zviri kuitikamo. Into these cities, O Lord, Unzaiwo ngirozi dzenyu mumaguta iwa edu, munochengetedza vanhu venyu. Chengetedzai vanhu, and quench the violence, mugodzimura quench the mhirizhonga yose irimo. The fires of violence lead up Moto by Satan. We yemhirizhonga quench them in the irikunzwa name of the Lord naSatani Jesus Christ. We quench them. ngaidzimurwe We muzita raJesu. neutralize them in the name of the Lord Tinoifurusa, Jesus tinoinyaradza muzita raIshe Jesu. La ramonda la straka bozlatu ya makreso de magia grade. The power of the Holy Ghost upon this city. Simba ramweya mutsvene rinoshanda mumaguta iwaya. Simba ramweya mutsvene rinoshanda mumaguta iwaya. Taura zita reguta rako. Taura simba ramweya mutsvene kuti rishande muruwa, rishande muEpworth, rishande muHarare, rishande muMasvingo. Simba ramweya mutsvene ngarishande mumaguta iwaya. Simba ramweya mutsvene ngarishande. Simba ramweya mutsvene ngarishande muLahoko muzita ramambo Jesu. Simba ramweya mutsvene ngarishande muCape Town. Simba ramweya mutsvene rinodzimura moto youtsinye nemhirizhonga. Rinodzimura moto yeutsinye mumaguta iwaya munyika dzose idzodzi muzita raIshe Jesu. Haleluya. Chirayira kuti munyika idzove norugare. Norayira kuti vanhu vaponeswe munyika idzodzo. Ndorayira kururama nesimba ramweya mutsvene. Oh, haleluya. Male badola kala sente kemaro. In every town Muguta rimwe nerimwe, mumusha mumwe nomumwe, muzita ramambo Jesu. claim the word. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndotaura kuti Jesu ndo anotonga, ndo anotonga misha iyoyo, ndo anotonga mumaguta iwayo. Haleluya. Balante keretora mali gracia dila branchi la straka broje domia. Zapi konde malakatari kemonda. Malibaka droka malapankatori masia pakatonsia. Haleluya. Ndorayira rugare kumushagashe. Ndorayira rugare muzita raJesu. Kuzimuto makondo. Ndorayira rugare muzita ramambo Jesu. Baligabonde karikamondi gratia baligabonde mantrakia poria baligabonde la strakia bragonde.
The nations are not for Masaprakalistraka. sale. These nations and cities are not for sale. Nyika idzi namaguta aya haasi kutengeswa, haasi pokutorwa newe. Blood is not for sacrifice to demons. Ropa revanhu vari mumaguta aya haisi rokupira kumweya yetsvina. Muzita ramambo Jesu, masaka palamanda, ndinodzingira kure mweya yetsvina inotora ropa iyo yerima, ndinodzingira kure kubva mumisha yoyo, mumaguta edu, munyika dzedu, muzita raIshe Jesu muponesi. Mali brak ya karoti ya maziya Blood of every man and every woman is precious to God. ropa remunhu wese rakakosha kuna Mwari. Mantra mikota straka bokiziya kara mali kosa labroki la strama jekosa mali grata di la straka bokansia o malaba soko pala kala mande mweya yose yoruvengu tinopade paradza igoni kuramba ichashanda muvanhu muzita raJesu. Kwose kwanga iri tinodzinga mweya yoyo muzita raIshe Jesu. Tinoirayira kuti ibve ikoko muzita ramambo Jesu. Malikata malibrako teko malasete karia labraki la straka bogaria teko malistraki ya makosia. Tinorayira mweya yetsvina yose ibve munyika yako, irayire ibve munyika yako mweya yetsvina yoerima inokonzera mhirizhonga yeutsinye. Ndinoirayira kuti ibude muZimbabwe, ndinoirayira kuti ibude muZimbabwe, ndinoidzingira kure nezita raJesu, ndinoidzinga ibude muZimbabwe muzita ramambo Jesu. Ndinoidzinga ibude muEpathy, ndinoidzinga ibude muRuwa, muHarare muzita ramambo Jesu. O mandakala straka malistrama jilia brankia dikare maligrata la brakilia strama kerotia maligracia dikaria maletraka bozia caramelo gracia dilia straka bocancia malicancia manda caparitaka mazilia catenero gacia malicratia di coria di la pranto cabiratia malicrapo de concia di straka boricacia vale pretekemendo gracia vale pretekemendo malicrancia vale pretekemendo mojaka bakazaka malakatam mojaga baka daka malakaya mojaga baka daka malakaya mojaga daka baka malakaya mojaga baka daka malakaya mojaga daka balabasokonda mazeke pora kali malakosa deko palakasi dali mande mantra miaka bori gazlia caramero grosia dilia sleke begonde maslia kermeria da gosedo je cromalistraki abacosia